kuti zvangu vana vangu dai vakwanisa kuenda kuchikoro, nechekuti vana vangu vaone chekufuga, nechekudya, nepekugarawo pekuti ndigarewo pakanaka nevana vacho, ndikwanise kuvachengetawo ndiri panhu pakanaka, kwete kugara navo musango sezvandiri kuita kudai. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara, chando nenzara. Tinokuchingamidzai vatariri vepaHasha TV. Kuno kwandiri nhasi ndiri pakati peWarren Park neMelbourne, padhuze nepanhandare yedu yeNational Sports Stadium. Patasvika tigone kukurukura nehama dzedu dziri kugara panapa. Makasimbere vatete? Tiripo makadiwo. Mushe pari sei pamusha? Pamusha pari raiti. Handiti tinotenda. Muchiona tasvika kudai so takati tichipfuura tikaona kuti panharaunda ine paroratidza kuti pari kugara vanhu. Mungatitsananguro here kuti muzotange kugara panapa zvakafamba sei? Kuti tigova tiri pano takatanga kugara mudump site. Tichigara mudump site, ndakapinda mudump site 2017. Tichigara mudump site ndokugara. Ndobva tazobviswa mudump site this year muna March nevemuseum vachiti chibvai toda kushandisa nzvimbo yedu. Takaya panapa muna March, first week yaMarch patakaya kuzogara panapa paNational Sport, nekuti kwekuenda chaiko hatina, pekugara chaipo hatina. Saka takangobviswa chibva takuzogara pano ini nevana vangu vatangotanga kungwarira tiri panzvimbo ineyi kusvika mazosvika pari nhasi tiri pano. Mungasunungukire kutsanangura vatariri kuti mhuri yenyu yamuinayo yakakura sei, uye zvekare ndanzwa muchitsanangura muchiti maigara kudump site. Munoreva here kuti mamuri pabasa kana kuti kunhu kwamaingogarawo zvinhu? Mudump site tinogara tichiita zvekunhonga. Tinonhonga maplastics tichitengesa. Maplastic acho ndeerecycling, haabhadhari, asi kungoona kungoti sepanhu paunenge wakagara hauna chekutораramisa nacho vana, unenge wakungonhongawo uchitengesa kuti ungakwanisa kungotengera vana hupfu yokuti vadye, izvo kana kuchikoro chaiko havaendi, vese vakangogara. Tingati mukanhonga kana kuti zvinhu zvamuri kutsanangura muchiti munoita recycling maplastics pazuva kana kuti pamwedzi mungakwanise kuriza mari ine uwandu hwakadii? Zvekuti handisati ndazvikakuleta nekuda kwekuti ndikanhonga vana vanenge vachida hupfu, ndikanhonga vana vanenge vaida sipo yekuwachisa. Saka nditi ndizokakuita kuti pamwedzi ndareiza mari nokuti everyday vana vanenge vaida kudya. Ndikasatonhonga kwandinoenda kunotsvaga kunhonga zvekudya, vana vacho handacha ndinovapa, ndikatotengesa ndotenga chisipo pamba, ndokurarama kwandenge chingetawo ndiri pano. Muti ane 17 years, koita mumwe ane chi? 15, vachiteerwa neane 12, kuiteera ane 8. Ava vana havachiri kuenda kuchikoro kamuzere? Wangu vaenda kuchikoro asi pari zvino zvavaende kuchikoro. Saka pari zvino zvavanoswera vachiitei vana kana kuti vakagumisira kuenda murugwaro rupi rwekuchikoro? Ane 8 years angadai ari grade 1 haasi kutoenda, ane 12 years angadai ari grade 6 haasi kutoenda, ane 15 years angadai ari grade 7 haasi kutoenda, ane 17 years angadai ari form 3 this year. Ndopandakangondiva ndakazogumisirawo kumutendeseiwo, ndobva zvangogumawo zvakadaro kusvika nanhasi. Makamboedzawo here nzira kana kuti dzana bhimu vanobatsira kubhadharira vana muzvikoro kuti mugone kuedza kunonovanyoresa ikoko kuti vabhadharirwe? Ndakamboenda kusocial welfare ndikanyoresa, asi nanhasi havasati vandipindura. Zvese mapepa ese ndakasaina, asi havana chivati vandipindura. Vana vamabhethi vanawo? Vese vanawo, kusiya kwemudiki ndihasati ndatoresa ne4 years. Ndomboti kuti dzosei kumashure, zvakamira sei pakurarama? Zvinhu zviri kutongondiomera nekuda kwekuti ndichigara mudump site ndaingogara, vana vangu vasingaende kuchikoro. Ndikauya zvokuzogara pano ndakangogara, vana vacho vasikuenda kuchikoro. Saka handina chandinoti chakandinakira kana kuti chakazondi, zvese zvakatongondiomera, handina kuona kuchinja kwazvo kana musiyano wazvo, kuti zvakatongofanana. Chikumbiro chamungape kune vamwe vangangodei vachida kukubatsirai kumhuri yeZimbabwe, zvamunofunga kuti mukabatsirwa nazvo
dzimwe dzenguri mungakwanise kuriritira mhuri yenyu sematsananguro amuri kuita ndezvipi? Chekutanga ndinoda kuti zvangu vana vangu dai vakwanisa kuenda kuchikoro, nechekuti vana vangu vaone chekufuga nechekudya nepekugarawo pekuti ini ndigarewo pakanaka nevana vacho, ndikwanise kuvachengetawo ndiri panhu pakanaka, kwete kugara navo musango sezvandiri kuita kudai. Ngave here mune mamwe mabasa emaoko ekuti mukabatsirwa nawo zviri pamwoyo penyu imimi zvamungasununguke kupa kuruzhinji rweZimbabwe kuti dzimwe dzenguva mukaita bhindauko rakadai ringagone kukubatsirai, zvingave zviripo here? Zviripo, ndikakwanisa kuhodhawo ndichitengesa nezvekubika-bikawo ndichibikawo ndichitengesa, ndichifambawo ndichitengesa, ndinoona kuti zvingandibatsira ndikwanise kuchiriritira mhuri yangu. Ndazvinzwa vatete. Kumhuri yeZimbabwe vangade kubatsira vatete vari kutsanangura vachiti mararamiro avanoita ndeekunhonga mapurasitiki vachiita recycling vachitengesa, uyezve vane mhuri yavanayo yavari kuriritira vachigara panzvimbo ineyi. Kune vakasununguka kuti vavabatsire vatete, mune nhare here mbozha dzekuti vanoda kukubatsirai vangagone kubatai panhamba dzipi? Vangade kuvatumirawo iko cash kana inbucks, idzo mari dzemhepo dzaako mazuva ano, kuti muvabatsire direct ichisvika kwavari. Tinokutendai nekutsigira paHasha TV. Ngatirambe tichitambanudza maoko tichibatsirana sevana veZimbabwe. Naizvozvo kana Mwari anozvida anotiropafadza. For now, it's a bye-bye. She cries, but she won't let her children see that she's broken and doesn't know which way to go, even though she says that it's okay, everything is gonna be fine. Silently she weeps to God. Chengeta Ivana